Let's let you come from class. Shinaten. Let's go. Sisi kumfano. Make sure umweka ngimese makaita. Asina kuita angophethe mpandi yapha. Mfana bazuka. Yathuwekile Messi pabhodi. Sidofo. Awugoni uzanda kudana uthi uzoyita. Abona. Chanogona chiwo konwa Messi pabhodi. Kufamba nini ema baby? Ngokufunga zve mababy chete nengoya ma lesson. Enzo. Hauna bvunza echikoro noya ukapfeka mateki kuchikoro. Smart rinotangira kutsoka. Mautoita competition remasmart pachikoro. Mfana wangu Enzo, nhasi chindizota mfana wangu. Kuti tema isati yakupera une mari yangu. Handini ndine chikwereti chako. Ndiani niwo musharuka wako une chikwereti changu kewe. Handikwerete. Zoti zvako musharuka mamwanzo kwereta imi. Nhasi matozodzidza zvokutozosvika mukurara. Tigonzi. Hanzikwa. Nirikurota amana. Ungarotawo nemuklasi iri mufana. Saka utoti tichese. Nimutsai amana. Saka ungarara kuti isusu tikumutse.